amai nini wakanditi inini ndiri muroyi wachitaura neshamwari dzavo. Nyaya yazobuda ndobva taenda kwasabhuku. Tikasvika kwasabhuku Zvishuwa tikatongwa pasabhuku. Wakataura wega kuti Zvishuwa ndakawarota ndikamuka ndikaona achidya ndikatotadza kurara mumba ndikaenda panze. Tazodzoka ikoko wakateurirwa naachichiri wakarutsa nyama yemwana. Wakateurirwa naachichiri wakarutsa nyama yemwana. Vapi? Inini. Tabva kwawaiti nini wandirota watadza kurara pamusaka pangu. Zvishuwa wasabhuku wakati nyaya ngaiende inini panapa handikwanisi. Ngaiende kwanhakiwa kwaMagadu kwaMuchindi. Tikaenda kwaMuchindi musi wa 14 January. Nyaya ikatongwa. Yatongwa kwaMuchindi wakanzi wabhadhare mombe. Ndobva tazoenda ndobva uya nembudzi. Ndobva tagara tichidzokera kwanhakiwa kuye tichidzokera kusvika kwanhakiwa wati isusu panapa hatichazvigona endai kumberi. Musi watakapedzisira tanzi endai kumberi. Amai awa ndazi chiuya tichikunyorera transfer yekuti nduye kunoku. Tabuda imomo amai awa wakanditera mushopu panhakiwa. Wakanditukirira zvisingaite. Wakashuwa iwe wakakwana une pfungwa zvauri kuita zvinoitwa nemunhu ane pfungwa. Uri kuda mombe unodangare mombe. Uda upfuma wakapfuma. Une mari. Wakakwana. Ndakakupa mbudzi ndikati zvakwana. Iwe urongoramba uri teki. Une pfungwa. Ndabva ipapo ndakaenda pana sabhuku hongu ari kudhuze kuhoro ndikawatsanangurira wakateera ikoko. Wakasvika futi wakatukirira ikoko. Kusvika ndazosvika kuuya kunoku. Ini handisizo kuti amai acho vari kunditukira uri kunditukire. Saka ndakazoya kunoku so. Mainzwa vadare. Pano pandisina kunzwa zvakanaka pamwe sabvanya kunzwa mati ishuwa here kuti makarutsa nyama yemunhu yacho. Ini handizvizive kana kuteurirwa nauteurirwa be. Ndakatozongozvinzwa wakuzvitaura padariyo amai nini. Patakatendawo kwaMagadu takatendaona achichiri wacho mudare imo. Kunzi wataure pawakanditeurira. Achichiri wacho wainzi wakaprofita wacho makaenda nawo kwaMagadu. Takatenda nawo kwaMagadu. Amai ndizvo. Chokwadi renyu rodi. Chokwadi changu ndechekuti takambonetsana kumashure uko tichinetsana natate vatiri kugara navo vatanga tichigara navo parizvino vapo vari kugara kwarara. Tanetsana kudaro tikabva taenda kudare. Taenda kudare rasabhuku yanga yanhau yestendi nemurume yanga isiri nhau yestendi nguva yacho. Makaenda kudare nenyaya yewawa. Ndizvo. Makaenda kudare nenyaya yewawa here? Unoti atete we. Yanga iri atete. Atende pane yewawa. Toda iyi. Ini ndiri kuedza kupinda pane yekuti iye ava izopinda. Dzakabatana. Dzakabatana. Nekuti nyaya yestendi ndiyo yakasimudza zvipi? Izvo zvese izvi. Nekuti izvi zvakaitika 2021. Saka iri nhau yekunetsana natete paya tete wabva hazokoniwa nenyaya. Saka kuti ichizopinda iyi inyaya yekuti inini rimwe zuva 2021 wacho iyi ndanga ndakarotera amai guru dziri hope. Ndakarota sekudai ndakarota usiku tichienda kunzvimbo yatisingazivi. Tichienda kunzvimbo yatisingazivi paya takasvika kunzvimbo yacho tobva ndasvika kune vanhu vanga vari mukicheni. Asi kwanga kune muzukuru wedu anga aneka gumbezi kari pasaidi. Ndada ko panapa tiri kutsvagei ko iro gumbezi remai muzukuru wedu. Ndati amai Shandela ngasina mimba. Ko kagumbezi akakunge kaputira mwana mucheche ko chii. Cherega ndibvunze amai guru. Nguva yandiri kuzorota paenda kutorota amai guru vari kubuda kuenda panze.
ini ndobva ndabudawo ndichienda panze kuti ndinobvunzira panze kuti kokwana kwatikutsvagei nzvimbo yandisingasi kuhope. Ndobva ndasvikira amai guru vaya vari panze vane vamwe vakadzi vangwaenda. Ndobva ndati ndichisvika inini vabva vatanga kuparadzana. Ndobva ndapepuka paya ndikati kuhope idzosi dziri kumborevei. Ndapepuka hapana kuita 20-30 minutes ndakunzwa noku padhoo. Tete ndobva vanoka ndobva vati muraora hanzi Shantela shaikirwa nemwana wandanchirota uya negumbezi mwana wavo kati ashaikirwa nemwana mwana iye aiwe chifuwa anga awe chifuwa achishaika achingoti akaita mwana oshaika. Saka ndikati ashaikirwa nemwana zvarini swanzi usiku huno ashaikira kumutata. Saka itomukai munomudza amai guru venyu vati tiende. Ndobva ndamuka paya ndobva ndati regai tete kutange kwachena dzadza kuma-33 uba hakusiri kurotawo hakusisiri kurota. Ndobva ndaenda kuna mai guru paya kwakunoedza ndikati kwanga kunembwa ndikati inogona kundifundukira ikandiruma nekuti ine vana. Saka ndakamirira kwamboti chenei ndobva ndazoenda amai guru ndo zvaitika uko. Saka hanzi natete handii izvezvi amai guru akati alright tichirega ndigadzire tiende zveshuwa. Ndabva tangoti nguva diki tagadzira tamurodhi. Tete akati ini ndakutotungamira ndonotona amai Shantete wacho tonosangana mberi kwamapunji zvakanaka ite vatazotevera ini namai guru tangotifambei funge mai guru ka ini ndinohopedza ndanditorota. Ndobva ndamutsanangurira mahope dziye asi ndapepuka inini chandinetsa pahope ndapepuka mune vamwe vakadzi mama muchinhanikira mama muchitaura navo asi pane time yandasvika mabva maparadzana ndikati ako mai guru ari kundinyaya nevanhu vasingazivi ndashaya kuti zviri kurevei iwo wabva neniwo ndadi handisi kuziva kuti zviri kurevei. taurai Zvadaro tafamba taenda kunhamo tiri kwaMorris. Tabva tasvika panhamo paya vanatete vanga vatofurira kunotora mutombo kumutata. Vatavamirira vakazouya kumodeti kumafomu. Taenda kumakuva paya. Tiri pamakuva paya. Amai guru ufunge vakadzi vandanhaikira vandanchitorota mwinavo avo vari kutouya. Saka zvorati nanchitorota nhamo yepano. Mai guru akati ndofunga handizvozvo nekuti kana muchiti ndiva vakadzi vacho mamuchitorota nezvenhamo yepano. Tabva taviga mwana uya tabva taenda kumba paya todi azuva radoka kotoegoenda sei tichisiya uyu sitovana mbuya tichisiya muzukuru uyu ambononyaradzwa hatizviite kakuti timutakure nhasi ngatiendei mangwana. Tabva tadaro tabva tarara tichiitira kuti tizobuda mangwana. Usikuwo takarara ndakamutswa inini nenoizi yaiitika ndakabatwa neoba ndakaita zvokuvhunduka. Saka amai guru ini ndakarara apa iyo mai guru apa tete wanga ari kuseri kwaamai guru uyu muzukuru uyu wokufirwa nemwana anga ari kuseri kwangu uko kwanga kune vamwe vanhu vekwaMorris uko. Saka inini ndakapepuka ndikanzwa ruzha ruri padhuze neni. Tobva ndaona zvavaita zvacho ndobva ndati amai wee nhai Mwari. Ndobva ndapepuka paya nditarise zvavari kuita vaita ruzha vakarara kudaro. Ndobva ndapepuka kudaro ari kuita ruzha ndoupa ndivo amai guru. Uye matinyatsopepuka chaiyo chaizvo Ndatopepuka muchitonzwa noiziyo ndatotarisa tete pawakandinzwawo ndichiita noiziya tobva vadi vamukawo hatavatarisa tikati kochiko chiri kuitika hapana kamuzunza hapana kataura naye. Tapedza ipapo indakabva ndangonzwa kakutya ndakangonzwa kakutya nezvaitika ndobva ndangoti rega ndigare panze. Imba yacho yanga ine vhuranda ndobva ndabuda zvangu ndobva ndagara panze. Ndagara panze paya ndakatora chinguva ndiri panze vanhu vakazobuda havo vachinorasa mvura zvikanzi navamwe mayo kwaMorris koenda kugara panze ngati ndingonzwa hangu kupererwa nehope handina chandakataura ndakangoti handifunga kungozonerawo mumba. Mai guru ava ndobva vazobudawo
ndovati koma inini ndava kugara panzi ngati ndangonzwa wangu pirirwa newo nguva iyoyo huku dzakabva dzatanga kuchema ndobvati kwatoedza kapa ndikati azva kwatoedza sikanzi ngati tiende inini handina mborara panapa ndikati komogoti hamuna kurara imi muchibva mukurara sei zvikanzi handina mborara tozokudzai mberi ngationekei tiende ndikati aiwa katomirira varidzi vemusha vatange vadini vamuka tooneka tokumbira muzukuru wedu toenda naye takabva taita saizvozvo tadzika pamagunja apo tambotifambe parukova rokutanga amai guru akatsambuka vachirasa mvura ndobva anditi amaini ndibatire bhegi rangu ndobva ndabata ndobva anditi chindimirirai ndati azviyava nenyaya yangu achiti ndokudzai mberi zvesho apa kudzoka kwavo ndobva ati amainini kufunge handina mborara ndikati neiko wabvira kudhara uchiti hauna kurara chii zvikanzi kufunge vakadzi vaya vana vamazondiratidza tiri kumakuva nyaya iripo ndeyekuti ndazorotawo inini vauya nemwana tabva tademburirana ati nai mai guru saka wadya akati aiwa handina kudya ini handina kudya asi kuti ndatanga kurisana navo ngati zvinetsi nyaya iripo ndeyekuti hasi tinonamata tinopinda tetsi dzechipoti unonamata nezvazvo zvinopera zvoisho takabva taenda kumba kudaro takangoti takasvika zuva ratodoka anguva chimwe chidikidiki tobva tanzwa vanhu vari kuimba kumba kwavo tikati asi kwakoma kwamaiguru kwaita chanopinda chechemugoti naachishiri vari kutaura vachishira vatangonzwa vanhu vari kuimba inini ndobva ndangoti ndofunga kwaita munamato kumba kwavo tabva tarara mangwana acho kuseni bva kwauya muroora wavo ndobva ati ko imimi tipireiko nezuro makafamba sei sikanzi ndikati nei sikanzi ndanzwa amai pane hope dzangu achiudza vachishiri kuti makavarotera saka hameno zvakaitika vachishira vamati dzakaipa ndipe minaikire salt nemvura ndivati ndikuteurirei saka vateurira salt nemvura ndobva vapiwa vabva vatanga kurutsa vachitaura kudaro tete vakabva vari tete togara navo tete vatatiri tesa saka tete wanga ari papo achimuroora uya achidi akabva asvikawo ndobva kochiiko chaitika paya maidha tinazoona mukana wekuti ngati atadza kukunda abi angu asi ndandambomutaurira dzimwe hope saka azonditaurira takui kuti ndozvazoitika tikabva tataura pani ndomaperero akaita chi nyaya 2021 saka pakunetsana kwatachimboita ikoko kumusha kuvengana kuzagarisana zvakanaka natete vaya manje ndopo akazodedza bamukuru tichimboenda kwasabhuku ndofunga nyaya dzinotosvika 4 dzaienda kwasabhuku saka tete vaya ndopo akazodedza bamukuru ndobva ati unoziziva here kuti mainini venyu pane zvakaitika kwaMorisi saka dai zvaibvira iko zvino ndimuri kuona tiri kumuendesa kwasabhuku asi hazvisi kumbobuda saka ngatimuendesei kupi kwamwambo ini ndabva ndafonerwa nemwana wabamukuru ndobva ati amainini pane nyaya yakaitika kwaMorisi hamenoti munoiziva here yekuti kudii zvanzi hameno zvakaitika kwaMorisi saka pari zvino baba vari kuno kuharare isu tasingazivi kuti vari kuharare ndobva pari zvino baba vari kuno kuharare saka pane nyaya vari kutoronga kuti makuendeswa kwamambo ko ini ndogorongerwa nyaya yekuti ndakuendeswa kwamambo ko yanzi nini saka ndaita sei zvikanzi hameno marongero vaita muchangoinzwa yakupi mwana wavo achindifonera kwanga kwaitika nhamo muvhileji saka pane mukadzi anga ari ipapo akandimirira kuti tiende kupi kunhamo ndiye akandinzwa ndichitaura pai pafoni paya ndichitipirwa nemwana wani wabamukuru mukadzi uya ndobva akuzoendesa nyaya kune ava kuti hanzi zvamakaronga kuharare mwana wabamukuru afonera amaidza kuti nyaya kuendeswa kwamangu hameyoti munoziziva ndo ava vabva watoita simba rekutoendesa kwasabhu kuti ini ndanjiudza mai kuti mufunge zvenu pane nyaya yenyu yakaitika kwaMorisi ndopandati kuna sabhuku nyaya inafamba saizvozvo amai ava vaita muzvina guwa repafoni
asi nyaya iripo ndo mafambiro akaita nyaya sikana sabhuka nyaya yenyu yane huro yemukati inini handichaigoni mboenda imberi plus ndagadzisa nyaya dzenyu dzakawandisa pano ndakunda ngachienda kwamambo. Taenda kwamambo paya ndobva ndarondedzera saizvozvo ndobva kwaedman kwamakati ndobva amakati ndobva ati amai ndobva ndairondedzera hope dzemaitikira zvakaita ndobva anzi amai imimi makanhanikira makazoitaura mangwana sei zvoreva kuti manga makurongonora hope dzamanga madi marotera ava saka ndimi maprofita inhema saka mombe ati mombe vandangozvitambirawo zvakadaro ndozvisa mambo hapikiswe hapana chekutaura ndobva ndazoga inini matongero aitwa nakuzikanwa nawo ndobva ndazoenda kumba kwako ndikati baba ndakazvinzwa kuti zvishuwa ndakaenzi mombe asi inini ndine chichemo ipapo zvikanzi ayo chichemo hauchipeyani kwandiri zvawakatsanangura nezvakapamapepa ako hazvisi kuendera plus haigoni kuitika revhesi ndandamudza nyaya dzese dzinoitika kumba ikoko kuti nini vane advantage yekuti nini ndiri mundevela handina kana hama saka vari kungondita yese kungondifunyukira nyutsira nyaya dzimwe dzisinganzwisisika zvichingo wasabhukwa chingomira nekuti tsiura ikoko zikanzi namambo ai imimi chiitai chidimbu amai kuti nyaya yenyu kwete mambo nekuti mukati mambo muri kureva inini sorry zvenyadava sorry headman apa ndevereka alright songoti nduna saka ipapo kuti mambo musiyana wamambo nachifu pavanhu sorry zvenyadava saka abva ati amai inini ndikati ndanzwisisa kutaura kwamuri kuita ndichiti mochitaurirana zvichibva muromo mangu zvakuita ngeni manditenga ndikachaja ini ndinge ndakochaja saka imi muchiita zvidimbu kusvikira mupedzechi ndo saka ndakazobvisa mbudzi ndikati parizvino ndine mbudzi iyoyo kuti ndakatoita yekukwereta ndina mbudzi pamba pangu zvawanoziva ndikatoita kutobatsirwawo nawo mamai vachiedza kuti nyaya dzireruke kubva February chingoenda handisati ndawana mama handisati ndawana baba handisati ndawana baba kanzi no nguva yareba panga pane dzimwe nyaya dzanga dzapinda futi dzekwasabhuku wedu ndobva hanzi chiendai sabhuku nevanhu wambonotaurira pamaground vaumbe ukama vanhu vamwe chete tarisaka uyu akaomerwa uyu ari kuramba kunzwisisa saka zvinosvika kupizvo ndobva ndazoenda tiri mwezuva ndobva ndazoenda kuna amai guru nevamwe amai guru vemufamili ndoti amai guru nevemutupe varume handiti mboyekukumbira ruregerero zveshuwa takaenda tikakumbirana ruregerero vakarutambira ndobva ati asi nini ndatambira asi kwasarira kupi kuhama dzangu nekuti hama dzangu dzakasvika munzeve dzavo kuti ndozviriko iwewe zvaunochiita wochienda kuhama dzangu kunokumbira ruregerero ndikati zvakanaka imaiguru asi tozoenda tese saka vane muvana wavo akashakirwa kuneka mwana kacheche saka zvakabva zvavhiringidzika madhezi ayo kuti tichibuda tiende hama dzavo ndobva ndati ko ndingaita fofa kuti handeipo pane zvakadai tatisesekedze mazuva ndokwa ndati amai guru tochienda rini kunyaya dzedu dziya kukwatete kuna dhuze nanyaguyo ndobva ati inini ndakutoenda kumaemba saka handichagone kuenda imimi asi ndakavafonera nenyaya yedu imimi chiendai kwatete vanokumbira ruregerero ati amai guru zvinobuda here chinosvika ndiri ndega zvikanzi zvinobva muromo wenyu ndozvavanotambira inini kwandiri kunoka hakuna problem ini ndimi makungodya ndobva ndati allright vana mukakusena bva ndaenda kuna tete vacho tete vacho ndobva ati ko makatadzirana neni here ama inini
ini makatadzirana nemwoyo chatiri kuda kuyanana semhuri zvamagadzirisana ikoko tiri kuda kuti tinzwe kuti maenda kwamambo manotiruna nyaya ndobva ndati zvakanaka itete ndobva ndadzokera namaguru ndikaudza kuti ndomashako ataurana natete ndasvika ndapedza izvozvo ndobva ndati handichazoronga zuva rekuti tichienda kunodzimisa nyaya ndobva ati ivo ndobva wati ko hasi mimi mochitsvaga mari yekunodzimisa uko nekuti akudzimwe nyaya mahara ndikati ko imbori mari izvi kanzi handisi kuziva ndobva ndatora foni ndobva ndafonera mupurisa wamagari ndokumbira kubvunza baba prize inodzimisiswa nyaya ndini amai sikanzi right prize makazotaurirana here ndikati takataurirana sikanzi right ndozobudza ndikabva ndamirira foni yavo vakazondifonera uyaiswe sandambo ndikao mari yekudzimisa ichiaiwa imimi huyai chete ndikati taenda muswesande wacho ndobva wasuka payo akati zvikanzi navamagari makazotaurirana here indikati hongu iye akati kwete kosei zvikanzi ko ava vari kuti makataurirana zvikanzi ini handizizive vakatouya zvavo vachizobata maoko nekuti pane mwana anga ashaika saka havana kutombokumbira regerero racho abva ndaita nowei kuti koti kuenda kupi kuti zviri kufamba sei abva ati saka muzive zvamuri kuda budai ndopatakazodzokera pakuzoti nyaya itransfer ndobvanzi munei ndikati nene baba zvavanoziva murume wangu aita 2 months achirwara saka pari zvino ndiri munhu wakatoomerwa neupenyu handina kana chekubata atiri kugara next nepanext zvandinodya vananga vachizoona kuti vana vangu varara here nenzara zvese tiri kugara pamwe chete saka inene baba handina chandinacho ndakatoomerwa zvikanzi nyaya yenyu iyi ichimboenda mberi ini ndazvikazi ndokuuya kwayakaita yatenda ndanzwa vachiti hanzi makawatuka ukuya ndopaperera nyaya paperera nyaya vachitaura kwete ndavakava munhu akapopota kwete kutuka chakaitika ndechekuti mai vanotongana vamagado vakati nhai vasikana imi shuwa kutadza kutyorera nyaya dzenyu padhuze moramba muchingobudisa mari dzekumatari tarisa zvamuri kuita motadza here kuyanana ivo ndobva wabudisa shoko rekuti ini ndoda mombe yangu ndomba ndati une mombe here nhai mekuru tine mombe here kudanga rekwasara rizvo tiri varoora tiri vaviri ende varume vadi vaviri kune here kwamuri kutarisira danga remombe ichokwadi ndakabvunza wangori mubvunzo tine mombe here kwamuri kutarisira kuti ndoiwana inini ndakazvara nehanzvadzi yangu yakatopondwa kusouth last of last year zvavanoziva ndikasara ndiri wani muri kutarisira kuti mombe ndinoiwana kupi ndopane zviri kureva kuti imimi makabvuma yenyu mhosva ayo yese yataurwa nevanhu kuti muzosvika pakubvuma kuti ndiri kuripa hangu hai inini ndadagara ndichingori pasi ndine madhauti kurota baba ukarota munhu ukamuudza iye akazoda zvinoitika zviya zvekuti munhu akakurotera chinhu mukataurirana ndakurotera chakati kumachechi echipostori zvinowanikwa kuti kwanzi yanguva yekurota hope munhu wotaura hope dzako ndo unozoenda kumunhu uye akurotera kufunge hope dziye kana dziri dzemafaro dzazosvika pakati ko inini zvazondipinza pakuti ndibvise mombe nei asi kwanga kuri kubhadhara kwokuti ndiri kutsvagawo kuyanana neumo wangu hamuna kunongedza kuti muri muroyi kwete handina pane pavakati munoroya kunza inini
wakatoenda kumuzukuru wedu ane mwana akashaike pane pavakakutaurira imi paripo pawaitongana natete wakatotaura kuti muri wabodzi wemunoroya mese natete. Nyarara yamai musapindure zvenyu pamatauro angu akanyarara. Wari kwarara ari kutaura kuseri uko ndiani? pane pavakataura here kuti amai munoroya vakati makadyani mwana washandero ani Shandero Ngwarati. Mwana wacho anakadyirwa ndiani? Akacheche. Shandero Ngwarati. Ko imama ichakaita kuti mubvise mbudzi imi muchiramba kuti hamuna kunge matongwa zvakanaka chii? Chakaita kuti mupava mbudzi chii? Vamagadu vakati mapepa enyu manyorerwa akaita chero mukaenda mberi anongokubvisisa imopi. Saka itoita yenyu kuti zviite sei? Zviite zvakanaka. Ichokwadi munoroya. Ina handiroye. Saka ndakaita shungu dzokuya kuno kuti handiroye. Chauri kunditukira wakanitukira. Hope dzavatano dzovatsanangura apa. Mune chamungati vatadza here, vawedzera here kana kuti vatapudza? Zvese vanyepa. Watakakatinda wacho kungoti handina kungeta zviziva nokuti nyaya yange yakatongwa kudhara. Watakangatinda wacho wese wariko. Ndofunga mubvunzo wangu hamuna kunzwa zvakanaka. Handina kunzwa. Amai ava ndofunga ndavapa nguva yakareba yekutsanangura. Handi muri kunzwawo vana baba amai amatauriro avo kuti haasi mushona. Mazvinzwawo. Saka ndavapa mukana wakanaka kuti vanyatsododomedza. Pakutsanangura kwaita amai ava kuti vakarota zvizodai. Pane zvamungati here vawedzera, vatapudza. Zvese zvautaura kunyepa. Chokwadi ndiripi? Zvese zvautaura kunyepa. Chokwadi rinoti kudii? Nokuti ini handambobvira ndavataura kuti inini ndatadza kurara handekumba. Ndikuda kuti chokwadi muritaure. Inini handina vareva zvese apa vanga vachinyepa. Chokwadi rinoti kudii? Mumba matakarara tanga tiri 5 kuti tete wavari kutaura namai washandero wacho naiwavo neni namai Jiro amai guru washandero wacho ndomumba matakarara. Varume venyu vari kuti? Waripo. Vari kuti? Idombouya apa mukomana. Ende tarara mumba imomo. Hawana kumbomuka vachienda kogara panze zvautaura ba. Okay. Regai ndimbotaura nemuridzi womugara. Ndimani baba? Taura yenyu mugere pasi. Shadrack Sarari. Ani? Shadrack Sarari. Shadrack Sarari. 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 Maiona mhuri yenyu baba zvayaitana. Matanho apa makatora sababu omusha. Uyu mudzimai saka ane vabereki vake nyaya anoiziva vabereki vacho ndo vangatoona zvekuita pamwana wavo. Ini hapana zvanokwanisa kuita nokuti ane vabereki vake. Matanho api amakatora semuridzi wemusha? Kune madzimai wangu matanho ayo taingonzwawo kuti zvindeva ndo vakazongomhan'arawo panyaya dzavo chete ndo zvandingakwanisa sekunonzi amai ava kutaura kwavaita vachiti varoora vaviri
iminuwo muri vaviri mukuru ndini kanze kuti avari kuti amaikuru ini ndini mukuruka ndiri mukuru matanho api semuridzi wemusha amakatora kumhuri yenyu iyi mubvunzo wangu muri kunzwa zvakanaka ndiri kunzwa ipapo ini ndakazoona kuti ndakashaya kuti ndoizviitawo sei panyaya dzavakati madzimai vega vega vadinani chekutanga baba kana ndakazvitarisa motikari yamuri kudhiraivha yakukundai yarema musha wenyu wakukundai ini ndiri mukoma mudzimai uyu ndo wemunin'ina mudzimai wangu ndiyakaterwa ndiye yakanzi ndiyanuroya saka inini zvokuti ndakabva ndashaya ndoita sei nokuti uyu mudzimai wangu zvunzi ndiyanuroya teererai baba makateerera zvandiri kutaura ndati muridzi wemusha ndiani ndini ndimune troko kai kubvira munin'ina wenyu nomukadzi wakewo newenyu handiti ka muzimbabwe nyaya inonzi uroyi iyi inoenda kumatare ayo ekwaMajesty asi muzimbabwe nyaya inonzi uroyi kuti itongeke panodiwa umboo handizive kuti umboo hwatimukaratidzwa apa kuti amai ava vanoroya ndeupi umboo ungatiratidzewo kuti amai ava vakataura kuti imi munoroya ndeupi ndikubvunzawo imimi sababa womusha muzukuru ndiye akataura no hausi kunzwa mubvunzo wangu teereresesa kana nichokubvunza watani sariri sarari ndati munyika muno nyaya dzeuroyi dzinoenda kupi idzi handifunga kuti bumbiro redu remutemo rinotambira chinonzi uroyi nyaya dzeuroyi dzinodiwa umboo handizoti umboo tinohuwana papi kuti amai ava vanoroya pane patinongahuwane ini ndiri kutaura nemi semuridzi wemusha patsika dzedu ima hamuna mhosva yemapara vaparirana mhosva ndevapi ini ndiri kutaura patsika dzedu nemagariro edu ndo matare edu anokaya saka muchinzwa tichiti iye wakomana so uroyi hunoda umboo tinawo here hunoratidza kuti amai ava vanoroya hatina tinawo here umboo hunoratidza kuti amai ava vakananga ava uroyi huripo ndipe muzukuru akataura ari kupi ari kupi umboo hwacho awo ari kupi apo asariri kana inini akatombonditaura asariri muzukuru hatinambochiziva kuti izvo pachadiwa kuti muzukuru ndiye honzeri iyeyo danga auya pano iyeyo iyeyo ihonzeri ari kureva nhema unonzi umboo baba munhu anonyora pasi ningi unoroya umboo number 1 makore ano kwaane futi unotora vhidhiyo umboo number 2 makore ano kwaano tutu unonyora meseji umboo
dai iye anga auya ari apa muchiti uyu ndiye akatiudza uyu tamubvunza mibvunzo. Ino pano muri kuti Nhingi ndiye akataura apa. Ora ndomboenda mberi. Amai vantu vakauza niyewo. Ndomboenda mberi. Dare rakakutonga iri chiti amai vabvise mombe. Rakawana humbo hupi. Ko pana asarire. Nokuti kuno kwakanga wangoti nyaya. Inga ndima kauya kuno Mang'ara sekutaura kwamaita. Andinda bvunza kuti Mang'ara ndiani? Ko masire humbo. Mukatarisa samanisire redu rinoti kana une humbo aunofunga kuti anokubatsira uya naye. Handina kuripiwa. Aiwa mupuhwe kaimi urinopuhwa. Asi mimi ndima Mang'ara munoziva kuti nyaya yangu kuti iite huremu rega initakure manhingirika anga wakakwana. Baba wanga vari apo Chimalawi mavaona. Vauya nemapepa avo ese. Humbo. Tangoti pamwe zvatakapiwa pepa uku kwaNhingirika hatina kuzvisi. Saka my friend. Nokuti takanga tatomboenda kwaSabhuku, aSabhuku wacho aripo pano. Sabhuku. Makanga maenda kwaSabhuku nodi? Patakatanga kuenda nenyaya dzacho dzisati tauya. Ari kupi Sabhuku wacho? Sabhuku. Ndeupi? Munotonga nyaya dzeuori mumabhuku? Dzeuroyi. Koi makaitonga sei? Tinakuitonga vakangotaura kuita statement yavo kuti nyaya inga vataura paya kuti nyaya iyi muno achiitonge ngaende mberi. Amitonge munombotonga dzimwe? Tongo dzimwe dzemigano nedzimwe dzatinongoenzanisana. Imimi munotonga migano? Aiwa. Migano inenge iri yakangoto hakuna mugano naNhingi aiwa titonga. Munotonga chii? Teereraika. MaSabhuku hamuna nyaya dzamunotonga. Munogadzirisa mhuri dzenyu padzinenge dzanyongana. Musazoita mistake yekutonga matare. Ndaona MaSabhuku matiwa ndeisumudzai maoko ndione. Muri kundinzwa zvandiri kutaura ka? MaSabhuku hamutonge nyaya. Munogadzirisa vana venyu kana paino dzanyongana. Kana nyaya inoda kutongwa munoenda kwaHeadman, kwaMambo, kwaMajistrate, kuHigh Court, Supreme Court zvichidaro. Mandinzwa ka? Panyaya yemhuri yenyu iyi baba, makawana humbowo here hwakaratidza kuti amai ava vanoroya? Kwete. Panyaya yemhuri yenyu iyi makaratidzwa here humbowo hwokuti amai ava vakataurira amai ava kuti vanoroya? Humbowo hapana chatakaona pahumbowo ndomulomo wavo kutaura kwavaita chete. Vakati kudii? Vakati kuuya kwavakaita amai vakati mai avakati vakandoona hadzima marara muchitsenga mukanwa. Ndikati inini mwana amadyata matarara mumwe. Vapi ivavo? Ivo vadiki avo ndo vadaro kuna amai guru avo. Vapi ivavo? Vakadzi vadikwa. Ndevapi apa? Vechindeveni ndo vakataura kuna amai guru avo ndoudza vakatipira nyaya tika kuti nyaya ikwete hatigoni bai ngaibva yapfuura iende mberi. Vakati kudii? Vakanzi ava mai guru vati mainini vakandirotera kunzi ndarota muchidya chichamenge muchidya. Aitaura izvi ndiani? Vanga vakutaura vakubvunza kudaro. Aitaura akataura izvo kudaro kudare renyu ndiani? Mukuru. Akataura achiti kudii? Akati mainini vakandirotera hope kuti hanzi marara ndarota muchidya mukati mwana adike anenge chidya here apa. Imi makavanzwa vachidaro? Ivo vakada pakumhangara kwavakaita achitaura masa. Amai nina makavanzwa here vachidaro kuti
amai ava vakanga vachitsenga nyama vaitsenga nyama yemwana kwete ndatenda sabhuku vadare iyo tipei tinzi ugo yakwamuri mudaro anozokutaura chiregai kuita kaginin'ini ndakupai iyo kaginin'ini kacho kaakei manje ana amai hamuna zokutaura panyaya iyi amene kuti sei vanhu mumusha muno katsika kanesu vanhu vatema ndikachembera hanzi unoroya ndikanyangara kumeso hanzi unoroya musoro muchena hanzi uri muroyi ndikaita tunhu twangu handirare nokuda kusenza kuita tunhu twangu ndinoroya zvinoreveiko hazvina kunaka munhu kuchembera irombo rake namusiki ende iwewe uri kundoona sendinokuroya uri kuuyawo kuzera randave nekuti munhu wese anokura zuva nezuva dai uri iwewe wasvika zera rangu rinowaa kunzvarwa nemwana wako kana muzukuru unonzwa sei hazvina kunaka baba matadza kugarisana mumusha menyu matadza ende nyaya dzokuti muzukuru ati uyu ati ndine urombo unondinyaradza kutaura ndianiwe iwe uri kusumudza ruoko uri kundinyaradza kutaura uri chii ndikureva iwe uri kusumudza ruoko asumudza ruoko ndiani usho patopfuura maramba kutaura handii ndakubvunzai maramba kutaura wanapo pekutaura upatauri ndichitaura so iniri kuona wandaita nyaya yenyu kana iye akakuti iri paimombe aisafanira kudaro kana yakanga yamuremera aiunza kuno tokuendesai kudare kukoti ndokunotongwa uroyi asi moenda makatakura umbo hwakakwana mandinzwaka dairai zvendi kutaura nemi amai nyaya ndenyu imimi haisi yeuyu uyu angouyawo chete semuridzi womusha pachivanhu chedu mimi haida kubvunza kuti ko hazviite here kutora wacho wakauya uchizvitaura wacho umbo unounzwa nemi nekuti inini mukasaunza umbowo ndinoirasa nyaya yacho handina umbowo kana murehwa ari papa chimina wakanga watoripo padare vachimina ndevapi kuti inini ndaitsenga witness yenyu kuti inini waitaura wegawa kuti inini ndakatadza kurara ndichitsenga ndikateurwa ndachichiri ndikarutsa nyama akarutsa nyama ndiani hanzi inini vaitaurirani waizvitaura padare apo vaitaurirani dare amai vaitaurirani dare rani ramuchinda rasabhuku iri rekwasabhuku rekwamuchinda zvese ndo vaikutongai vana sabhuku aiwa taenda kotsanangura kuti ndo nyaya yaitika kwasabhuku muchero kwasabhuku mukonzi nokuti nyaya kuinga sabhuku ari kumashure kwenyu wati ndiri pani patakaenda tichinotsanangura nyaya iyoyi tichiwatsanangurira kuti inini ndo mashoko aita se asvika munzeve dzangu andanzwa ari kutaurwa naamai inini amai vakataura kwamuri here direct padare wakataura direct vachitaurira imimi dare rani tasvika ipapo dare rani rekwamagadi kwanhakiwa
Na tina tsamba yakabva kwaMagadu. Ndakatouya netsamba. Pana anonzi Konono pano. Wangu nyumbani. Aripo. Wangu nyumbani. Uruwe ku village ipi? Kwa village. Ene tinyongo. Iyi tsamba yacho iyi. Moteerera kanda akuiverenga. Hanzi kuna mambo. Nyadawa makadii tine nhau yatakatonga pakati pa ene tinyongo Mumang'ari na Tokozani Machangile. Ene tinyongo akanzi ari uri muroyi. Ndimi makadya mwana wemuzukuru wenyu akadaro nditokozani Machangile. Dare rakapa judgment yekuti vabvise mombe yekuti vape ene tinyongo yekuripa mhosva yekuti vakavananga uroyi kubva musi wa 14 January watakatonga nhau yaTokozani Machangile haasati abvisa mombe yaakanzi nedare ape avape. Vakavapa mbudzi yavasina kunzi nedare varipe vavape. Tokozani Machangile kubva musi watamutonga airatidza kuti ari rude pamberi pedare. Saka taona kuti zviri nani ene tinyongo timupe transfer auye ikoko tatenda. Yakanyorwa naRavumo Magadu. Ima amai pamberi paMagadu makabvuma kuti amai avanoroya. Itsamba kai. Marondedzera ndakaita. Andaita pano ndo marondedzera ndakaita kwaMagadu. Inini pano Ndo antongedzera. marondedzero kuti ndakaita kuti kwaSabhuku. Handina kubvuma kuti ichokwadi ndezvakaita. Ndakataura pane hope dzangu kwadzakabvumira. Amai nyongo anditonge uroyi. Ndakukupai transfer muende kwaMagistrate. Andigone kuti amai avabvisai mombe kana mbudzi kana mari yeuroyi handitambe nichidaro. Handitenderwe. Ende handina umbo. Ava pamberi pangu havana kuti munoroya. Handina umbo. Ndakukupai transfer muende uko. Kanzwanaka. Nokuti kohora iti nyika ndoda kuziva ndokuti kwavari kunditukire. Ini ndati uri. Ichi chiri kutora kaichi. Chiri kutora.
Matsanangura pano mega. Kunangwa kumuri kuitwa uroi nani? Newawo. Hamuna kunditi inini mauya pano nenyaya yekutukwa. Kana pana pakungwa. Ava amai avatsanangura nyaya yavo zvakanaka. Ende tavapa enough time kuti vazvidhifende uroi hwacho. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.